Yo, welcome back again to Zimu Reality TV. My name is DJ Spark Zimbabwe and ndipo panapa ndinongova ma latest pandongova zvinenge zvichipisa ndobva ndangoyanazvo panapa ndobva ndakupakurira mubva maono mubva maregedza kusara. Saka kana uchingosina kusubscribe this YouTube channel, please don't forget to subscribe Zimu Reality TV. Vanoziva kuti subscribe kwakanakira kuti pandinoya nechinhu chinyowani pandodzoka nechinhu chinyowani ndobva ngochono fast. Right, ndakuisa namba dzangu pa screen now. So that kana pachinge pane mumwe munhu ane business rake ra chimwe chinhu chada kuti titetese anongondibata ipapa ndipo ndangomarketera zvinhu zvake ipapa. Right, takaona Dewa achinetsana nevakomana vezimudhanzo, takaona Peter Moyo achinetsana nevakomana vezimudhanzo, akambonetsana na Sekalaz achitaura Sekalaz ini ndokubhembai, but now ndadzoka nevideo ya Peter Moyo achisimbisa Freeman kureva kuti Peter Moyo anoziva kuti Freeman anoguka, Freeman anocheka vanhu because azomusimbisa. Anemwe song yake yanga achifila so yanga achindosa ya Freeman akati hamdara munorova. I think kuzimudhanzo versus Sungura ndiye munogona ndase ndibhemba sada kuratidza video yacho mobva mangozviona mega kuti aiwa mukomana anobelieve in Freeman. Saka kuti akutaura kuti Freeman anokwanisa kuti ase kungomudhedha anokwanisa kudhedha Sungura. Saka kuti mungozviona mega mumunzwe Dewa man himself achitaura ega iye. Wayo akavapedza so paikundauta vakavavuvaro kaibake ndiyo ringington pamafoni avo vese ndo iripo Dr. makapedza basa ba sofa basungura versus Zimudhanzo aya ndokune time ndara aiwa munogona kupinda nezivhiti zvezvibakera aiwa song yenyu makapedza basa mndara aiwa ndo sofa ndo favorite song yangu ndori kurira mota yako zvino ndo iri pa repeat iko zvino kuti chirema ndisekungasaka son ivo vakapfeka mashizha vakapfeka midziva vasvika nesuranda namafasoyo vakavapedza song vaikutauta vakavapuruvaro kaivake ndiyo ringington amafoni avo vese ndo iripo wayo vakavapedza song vaikutauta vakavapuruvaro kaivake ndiyo ringington amafoni avo vese ndo iripo ndongoma riri parepeat ngoma raDr ngoma raHKD boss ati mudhara pamunoya kuzimudhanzo munogona kudeo kureva kuti aiwa bo pasi zvinofadzawo kuona mumwe artist achisimbisa music yawo achisimbisa namaworks artist achindosawo maworks emumwe artist zvizvonakidza zvinzvinoita kuti industry yedu kumberi ndati zimusic iende kumberi. Aiwa big up Peter Moyo, ndanakirwa netalent pattern yako, ndanakirwa neskill yako. Unofanira kuti kana chingwanakirwa nechimwe chinhu ka unobuda pachena utaura kuti amana ini ndanakirwa. Saka ndo zvakada kuratidza mumwe artist kana pana whoever artist achazoona this video, please kana uchingwanakirwa nengoma usanyare kuindosa, usanyare kusimbisa, zvototendesa kumberi pane kuti ungoramba wakanyara iri kunakirwa nengoma remwe munhu. Bvuma kuti chinhu ndoona kuti chinhu chogona ndikuwadza ichi munhu chogona ichi. Saka ndo video yanga ndinayo nayo. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Kana uchingosina subscribe, please don't forget to subscribe. Kana ngokomendawo kunyanya like, unongoisa like uchingofaro this video. Thank you.